Muchirongwa chanhasi kamuri yeZimbabwe ndofunga makamboona paya amwene vachiti ndiri kunangwa uroi. Nhasi uno vandundurudza baba vemwanasikana KUDARE kuti aiwaka imimiwo futi murimo mukuvhiya kanhiyo. Hanzi nemiwo muri kunditi ndikuroya. Hanzi kamakatsigirana kane mwana pakundinanga uroi. Naizvozvo ndonhau yatinayo zuva ranhasi kuti tinzwe kuti babawo vakatsigirana hao. Aiziyaporoma muli yeZimbabwe ziyaporoma izindaba kuDrewmas media. Ugogo umama lo omamazala obegcona ubuthakathi usethethe phela ubaba kamakoti. Havasikumira vari kuda kutotora mhuri yese kuti mukuroya. Asika munoziva kuti so zvazvinoita munhu kuti umhangare nhau unotobvisa mari kuti kakwamambo kuti ngaitongwe uchingobuda mari nekuda kufikisa someone. Nekuda kufikisa munhu chete. Apa dzimwe nguva zvinotoshoresa kakuti dzimwe nguva unotobudisa mari utoriwo muroyi wacho. Ugogona kuruza futi zvekare. Kuyamangisi kuti kuhamba njani ngoba ukuze indaba ihambe edale umuntu yabekhipha imali. Ngakho ke uyakhipha imali zabe zilokhe ziphuma ngapha edonsana labantu ebangenisa ezindabeni. Ekugcineni kwangikhona futhi kwesinye isikhathi icala selingagcina lisidlaweni ugcina usuhlaweliswa futhi ekugcineni okuyinto eyabe inzima kakhulu. Ndicho chirongwa chatinacho kamuzuva ranhasi regai timbonzwa kuti vari kuripota vachiti kudi baba vari kunzi vane mhosva yekuti chii chaiyo njengansuku zonke muli yeZimbabwe selikhuthaza ke ukuba nalisubscribe to iDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Andrew Neshamba Athadiwa Kutama. Ndasimza lokwango uruji ndikutaura ichokwadi pamberi pamambo ndikutaura nyanya magarira mimi baba muteresa maningi tidauti wanopedza kutaura nyaya ndamanga ndinokupa nguva yekuwabvunza mubvunzo musati masitera mawabvunza mubvunzo chipindura unoda hungu wamoti hungu unoda kwete kana yapera mibvunzo tochipuwa nguva yekuisa bhingo sezvetaura then muchitaurawo wanzobvunza ayandamhangarira babawo inyaya yokuti kuuya kukaita mwana wavo achitema madhoo wakauya nababa wacho namainini wacho nomukoma wake. Madhoo yaitemiwa yachipazika madhoo yachichoka madhoo kati baba wandeende navo kuti akwanise kubata mwana kuti iwe mumba mumawade imomumbo munowana haana kudero baba akauya pamba pangu usiku kuma12 mwana waiyeyi muroora yeyi yangu wangaendogara naye baba wao wavo wakauya nomwana wakubva kumba kwavo mwana wachimhanya akatanga atora dhaga usiku ndikaya kutohwana mwana wangu uchienda kumba kwavo waenda kogadzira dhaga iri ndopa wakazoya kuma12 usiku achiuya kupi achiuya kumba kwangu wakuya kohwisa usiku 12 kurokodza usiku achiuya kumba kwangu. Inini ndirumba madhoo yese yakatsemuka ndirimo imomo ndakakona nopa kuri rutsoni padhaga pada kutinzwa wada kunzwisisa kuti pavaitora dhaga ka12 kurokodza usiku murumba makanga muchivaona here? Aiwa dhaga vakatora tido kuti tiri kutandara kuuya mwana wangu kutora muchiwanzi vatora muchiwanzi vakatotora makatarisa aiwa aina komuona zvakataurwa nomwana wavo yeyi kuti tauya pano tatora dhaga tichena naro kumba saka ava manje nini kutaura kwaita mwana wandaingoti munhu ari kuita sei ari kudzimbiwa asi ava manje chandikazoona kuti ichokwadi inyaya yokuti mwana uyo akazoya kopaza madhoo pamba pangu kupaza kuparadza zvake amhene kuti apaza kudero madhoo ndopaakauya mwana wangu anokuti mwana wangu uyo anga asipanga ari kumba pake wouya ndokubva ati ndonyaya yacho iripo ndobva ava akashedzera akati iwe pindombomo kureva mwana wangu ikupinda mubhedhurumu mangu apinda mubhedhurumu iyi akumuti taurisa ini ndohwanda kupi ndikahwanda kuseri ndopanga ndikahwanda ndikangotiwo kundoti poyo kwandikaita nopadiki ipapo ndabva nangotiwo mzungunu saka iwo wangu wakazara nepo wangu wasingazoi kuti ini ndiri kupi ndiri kuseri zvaitaura mwana wangu zvairerera mumba mangu aiwa handidi kumunyeperai handina kuzvinza ndonyaya iri pana babangu kuti akaregerera mwana uyu achipaza madhoo
pamba pangu kuparadza zvidhina wanhu vakaedzewa iwo waripo mutoti wakawaperekedza adoya wese adoya wese mangwana vakaziitei mangwana kuseni wesana mukazi ganga aripo wadoenzera ipapo kuseni mangwana ndokubva amuka kuseni ava ndokusumuka ndokubva aenda kwavo ini ndokusarawo ndisagari pamba ipapo ndokusumuka ndotora mota ndokuenda kuenda kuchimhanda naye mukadzi uyu ndosvika kuenda kubayiwa ndokutenderera ndokubayiwa jikiseni ndokuya kuno ndokuya uko kwanengi uko uyoziona ndokuya kwanhengo paakazobva kwanhengo kuti auye asvika kumboko aiwa hatina kuzoona matemo yaya yaikandidziwa zvidhina zvaikanda mwana wanga akatokora doo vaikanda vachiti chii amene iwo andi vanozviziva asi kuri kurwara kuri here kuri kurwara ikoko kwari kundiisira uroyi kuri kurwara ikoko kwari kundiisira uroyi kurwara uko akabva nakokumba kwavo nokuti inini ipopo ndopandikuita nhavo nga izviso tiri kutaura kuti munhu kurwara ukuti ari kupenga ari kuuya kunophaza dhoo nokusimuka sezvatakaita isisu kana kuti zvikaita mambo kundosimuka zvavakaita izvi kuya kuno zvikasiyana kana zvikasiyana saka tiri kuti apa wanga wachirwara here aroora wenyu zvamaiona kuti munhu yari kurwara andiho hoka uroyi hoka hwanga uchimudzimba ndedzimbo anga achidzimbwa nouroyi avo vataura masunganidzi ungati mubvunzo here pamukutaura vanokaka inini ipo ndakauya inini handikuziveika inini handiwazivawo tati mubvunzo inini po ndakauya makandiona here ini ndomubvunzo makandiona ndichiita seipo ndakauya pamukauya mukadainzira kuti iwe usaite sei usateme nengi dhowe uyu ndokubva aramba achitema imimi pamudondodzomwepo mukabva manyarara hapana chamukuzita ini ndabva ndaita se ndabva ndamira manje nodhore kwanga ndidomirira kubvara paziva ikoko ndabva ndasuduruka kubva ndaendoko pandikasuduruka pandikawana kagwanza kadiki diki ndo pandikabuda ndabva ndabuda panze ndabva ndatenderera hapana akandiona ndakazodzambanuka chii chimwe chandakazoita inini chimwe chamukazoita mwana wenyu ndobva asumuka ikoko ndokubva aenda korova mwana wangu nochidhina uyo murume mumwe wacho gogo awawa ndo wari kuti inini chandikaitawo inini pamba pangu inini chavakaita apa hapana chaakaita awa kutoregerera mwana wachipaza waripo ndichipfira mumba imomo yeyo waripo mushure maizvozvo akatora dhaga pamba pangu abva apinza mukwasha wamubhedhurumu mangu mandiri kubuda amupinza mubhedhurumu uye abva amutitaura ameno zvaitaura asi zvaakataura zvaanga achirerera mubhedhurumu mangu handira kuzvinza ndaandiri kuseri avandopa kuvhunza kuti bo inini chandakaitawo inini pamapenyu chii avatora madhaga uya mwana wenyu achipinda achirerera avari kuvhunza kuti chandakaita inini chii ko iwo ndiwo bado yanomwana wavo nani adouya nani mwana uya aperekiwa namapurisa lirai mati pamusoro nari kutema dhoo inini makabuda padhoo vanhu varipo pai havana kukuonai haana kundiona asi haana kundiona pandikabuda akamira padhoo haana kundiona padhoo awanga haana kurova dhoo handiri kuwanyipei aiwa aitema wacho mwana wacho saka havana kuona haana kuzoona kapakundikaita kandidzirawo kwandikaita dhoo inini ndabva ndangotiomzere ngubva ndabuda kubva ndamiromo ndakazobuda ipopo amukazi kaita sei wasvika asi mwana wangu mabasa ese ekurerera mumba yakatopedza kare akasiwa nowa hamuna kuzvinzwa aiwa ndina dandi kusei akasingarereri angachite areverera pamwe zvamusina kunzwa anga achitaura kako dhagara atora riko ndikoga zii tora dhagara shuwa here kuti sabhumeja mukapinda mumba mamai wedu
Sekuru kana mchina umwe bvunza yenyu kana musisina muda tisina chakaitika chacho changamira ndechekuti inini takaita sei mwana uyu haagari kumba kwandiri mwana wangu anogara mukomi macho zvadaro isi takarara madhoka tikarara pakati pousiku ndipo takazika noizi ikiitika tazika noizi iyei ndinzi kuita sei noizi iyei iye ndikati ndobva tataurira dzimai tikati no padzimaika ukuwa mwana uyo anenge atanga kurwara kwacho kuyo handei tinyatso kuita se kutikira mushe kuti tize kuti kumba kwacho iri pari nokuti mwana uyo anorwara anogona kundomuka achindovhunduka so achibva atiza maona saka takaenda naadzimai nokuti tiri raini rimwe chete hatina kuzosvika kumakonkwasha kuyo nzira yacho ndiye pakupinda pamba paamai avo ndiye nzira yacho takabva mwana uyo zvokwadi ari papo maona pari kuita maona pari kumuita sei achiita zvacho zvachiita izvozvo paya manje rokuita sei hatina kuinda muchiwanzi mavo takamira kunze kwechiwanzi chavo ndikadainza mukwashangini kuti ndinze kuti aripere baduma ndikamusapata maona manje ndakaona kuti handizvikwanisi uye mwanakadzi asi zvinhu zvemadhoizvo ndakasvika inhu zvatiitika kudhara ndisati ndasvika zvanga zvatiitika kudhara zvanga zvaitika kudhara ndisati ndasvika ivo amai handina kwaona vei wakutaura kuti wakandiona inini nichiti nanga ndisipo inini handina kuda se kumboonana nawo ndikaita se ndikamhanya inini koudhu ndikaona mukwashanga hapana ndibva ndaisi ndakuenda kuva mukwashanga kuti ndimuone ndimutore ndiuye ndikasangana naye mukwashanga panzira ndasangana naye mukwashanga ndikati ko ndikutoruira imeme mukwashanga akati no izvozvi baba ndanga ndaita se ndanga ndabatwa nohosha nokuti handidare nomudzimai nguzi handidare baba ndanga ndatoita se ndatobatwa nohope ndanga ndatodara zvino ndapepfuka ndaona muyanga hapana ndipo ndazobuda bazi kuti nditasi ndaona muyanga hapana saka munhu ona ndiri kumhanya kudai sei ndichiuya ndatoziva kunokuma kwakutiita noizi maona manje tadaro tasvika pamumba pauya ndikamutaura mukwashanga ndikati iwe inini mwanangu uyu hasi mako saka iwewe ndomufanira kuita se kuti uite se utore mukadzi wako ufambe naye uravise mukadzi wako nokuti ine hasi mumako mangu ndangati mako mangu ndaitora ndichiratisa ine ndega muridzi maona manje ndokuzoti asabhuku yavo wanezamabhazi asabhuku yavo wakati ayo achikwasha izvo ndikukupira ndezvokuti chi ndezvokuti mutore chi mubatani naumwenye nokwasha yenyu kuti muite se murapise munhu ari kurwara maona mozvitaurira papapai maita sei marapisa munhu ini ndikati akwete ini ayo nokuti mukwasha mwanangu uyu ari mumako momukwasha mukwasha ndiachaita se ndiachasova nomukadzi wake right iche ndikukutaurira imi masabhuku ndechekuti inini handidi kuti tifambe nevanhu ava ndifambe nomukwasha tifambe nevanhu ava nokuti ndichafamba nevanhu ava kuchazobvichi kwachikwasha iwananangawanisa wandinanga chi wandinanga wakuti uroyi une handidi izvozvo iye mukwasha wangu uyu ndiachaita se ndiachafamba nomukadzi wake achirapisa mukadzi wache kana afamba nomukadzi wache amurapisa mukadzi wache wewe undipa mwanangu maona ndikabva ndaita sei ndikabva ndati ini ndakutoenda kumba iwe chitosanichi nomukadzi wako enda nomukadzi wako sara mukadzi wako ndakutoenda kumba kwangu haina zvimira kuti zvandaenda kumba kwangu inini mangwana makuseni ndipo ndakazoita sei ndakazoza sabhuku wangu ndidai wandidaidza kati ndokuenda takasvika takagara kwananga takagara munzira kuroti nemukadzi wangu tagara kuyaka ndikati andauya apa kwacho akataura kati no
ndokutaurirai kana zvokuti imimi dzorai mwoyo mufambe nechi nomwana murusa kuti mwana wenyu arikuvharei mufambe nomwana wenyu kuti aite sei mumurapise mafamba nomukwasai ndikati nayo izvongunomba ndakataura nozuvo ndiwo ini handichinji nokuti mwana hazi mako mangini ari mumako momumake saka munhu wacho ndiyacheta se ndiyachafamba naye achikurapisa kana apedza kurapisa apora mwanangu ouya ndipa mwanangu maona ndizvo ndakaita se ndikabva ndaenda kubva kwavo ava mai vaina handiwazini ndatoonerawo nasi munhu ndatoonerawo munhu ananyama handiwazivei kuti ndiwamai unguva shangu ino handiwazivei ini ndaigara kuharare iyo zvino kuuya kwandakaita kupisa ndaanoti kuma3 years something kuma4 years handiwaziva vai ndatoonera munhu mudare muno pabonde pano ehe handiwazivei kuti ndiwamai unguva shangu handiwazivei nonosira unguva shangu ndini nonosipecie kuti ndizive kuti ndiwamai handiwazivei mazvona saka nyaya ndapedza pawanzenga kapo pokuti ndendisipo ndopawanzenga uyu nkuwashandi anga asipo awa ndiwanga alipo washanga asipo shuwa lotowana muningina wachatemiwa nozvidhini anga asipo aiwa mureva ndanzwa shoko rokuti mama vatimi ava vakatumwa kuwasha wakuti enda unoomberera imba mushure mekunge vanokora danga ava vachiti hava vanga vasati vauya wangawaripo ava vati ini ndakasvika mukuwashanga asati asvika ndakasangana naye parodi ndaenda kumuchungurira ndokuzozvaisa ava vanga varipo kupa vakateketera vakateketera havasati havana zvitaura wasi vanga varipo ava havana kupinda muchivanze chavo maperera kunzoo zvino imini makazivaona pamapenyu sei ivari kunzoo hakusi kunze chirodhi chiri munyasi chete hakusi kurefu ndikavaona ndikavarova dhoo mwana wavaka yachipaza dhoo ndirimo sandabuda ndikazobuda ndii ndabva nangoti werere ava wanga varipavo mukuwasha wavo yanga asipo ndochokwadi akazoita kuendewa kuti uyaone zviri kuitwa kumba kwaamai vako nomudzimai wako ndopaakazouya mukuwasha uyu chii chikatanga kuteketera nokurohwa kwemadhoo kutotanga kurohwa kwemadhoo ndokuzouya kuteketera ndopabva azoya mukuwasha bva pinda mumba bedroom mangu ini ndabuda bedroom kuita mukitcheni kitcheni hamunovhuri ko badhoa ndakarova dhoi ini mungabuda pasina kuona here ndatorohwa kani kutochoka kuchoka kutsemuka kwesoko kasara dokuko imi ubva mabuda ipapo ndabva ndabuda kana kuona hana kundiona hawana nokuti wakatosvika noukari hwokuti chichaitika panapa hana kundiona vashiva kutotaura kuti hana kundiona pandikabuda kuti pei pasingabudiki apa vachiri kubvunza ayawatapedza vapanguva yemubvunzo andita musina mubvunzo wokubvunza avo iyoyo anga anomubvunzo ndainchawabvunze zvandaramba nobvunza aita vapanguva yekuti kana misina mubvunzo tasisina aiwa ini ndaidomirira iwe ini mubvunzo handisi ndaidomirira ndaifunza kuti pamwe pano zvavataura ndopesa kutaurwa panopa wakunyeperai anyepa pokuti ndanga ndisipo ndopawanyepa anapera mubvunzo isimo havana mubvunzo mubvunzo kwavari handi amino inini sekunzo kwandaita baba vachitaura kana vanhu vese manzo here pavataura kuti mwana wangu agara ari murwere mazvinzoyi saka mimi baba mukutaura mataura kuti mwana wangu agara ari murwere magara muchimuziva kunguva yakareba sei ari murwere aiwa ndataura kuti murwere haina kutaura agara murwere ndakati mwana anga ari kurwara
aiwa mataura mega handisi kutaura azindakatoti adzimai mwana uye zvatamba tamba pakaita kwacho zvake zviye zvatamba nokuti anoita se ndokwana kubvunzwa kuti zvanga muchiti zvatanga zvacho manga muchizvisira endabira sei izvo anoita zvacho zvokuti anoita se anoti kana zvandouya anoita se adorara so anofanira kuvhumuka ini zvavanoda kubvunza imimi semazuro enyu pamusoro inaita semazuro enyu imimi zvanonguva yakareba sei zvichiita sekuziva semataurira mukiita yanguva idiki hazvisati zvaita nguva yakati rebe akwete kuti atange izvozvo atachida kuziva kuti mazuva acho gore remwedzi kana chii ndingangoti gore risati rakwana kuhafu risati yakwana kutamba kwakaita kudaro mutengo womanje kuti atanga kuita izvomuviri here mutatu here panokuhwara inofunga ipapo mwedzi mungani inogona chitanga mwedzi mutatu mwedzi munai achiita izvozvo pamusoro yeshi pamusoro manzo anzi vanogona kuita mwedzi muviri mwedzi mutatu kana kuti munai kana kutaura kwaita nguva tichitera isusu kutaura kwaita amai apa mukwasha uyo mukwasha ati 2 weeks dakutaurisa zvanga achitaura wozi zvanga achitaura isitiachisa musoro mukwasha ati wati 2 weeks awa ri kutaura kuti 4 months kana kuti 3 months chete zvandingangotaura miraika baba tutera kutaura kwenyu mimi tutera kutaura kwenyu mimi saka imimi ati 3 or 4 months but awati zvano 2 weeks zvichiitika handitika zviroti zvano mazuva zvangotanga maimai but kutaura kwababa zviro kuti zvano nguva yakareba kubva kumashure amene ndo mansura ndaita ende tikabva papacho amai vachitaura statement yavo vagoti mukadzi uyu asati atorwa mwana wavo aifuna andimazvinzwa kuti paipa kwasteta nyaya isi tikutera kutaura kwenyisi vadzwa futi kutsikira futi nyaya yekuvhunduka yedu saka radza kuti pane kaperiod apa inini kunzwa kwandaita kamwe ndingakanganisi kunzwa mukwasha uyo paabvunzwa apa ataura kuti urwere hwekuvhunduka ndakamutora ainahwo kana atezvara vakandiudza asi urwere huri kuitika iye zvinezvi hakuna nguva ikareba ndo manzwiro andaita zvasiyana urwere hwacho urwere hwekutanga achimutora kuna baba wake nourwere hwapo hwekurota amai vachimisa chimwe chinhu different but isu tikuti isisu dambudziko iroro rikafambiwa ndo richazoonekwa kuti ava ndo ari kukonzeresa here kana kuti zvagara zviri izvo zvezvo kumashure bhozi zvinoitika dambudziko shwa zvinonetsa kuti tinyatso kuti zvinizvi semaonero yangu iye vanga vatambira mashoko yataura akoma kuti endai pandinabva nizvova otherwise vainunurika sezvo hapabhadhawe mari hapaitwe sei hapafambiwe nomotokari kana mune shumu kufamba muchienda muchidzoka saka naiyo iripo ava vari kuti ndandisipo chirwere chimwe chete chine amai apa kana chikasemesa madhonzi acho chimwe chete saka kureva kuti still ava nyaya yekuti vafambe vachenure gwara iri rionekwe kuti ndivo here kana kuti havasi rikandonangana navo chete kuti zvinofanira kudaro zvokuti hapana kusiyana muri kuonekwa muri munokanganisa vanhu saka mwana wenyu akatsvaga mari muchafamba nevananzvadzi vacho 1 of you or 2 munofanira kuti muende muchinzwa kuti chiko chiri kuitika nevanzvadzi ava
ichokwadi here kana otherwise munozviziva kuti ichokwadi kana kuti hamuzvizivi ndoka muchazivira chokwadi nechisiri chokwadi shoko zvapera. Asi hatina zvatinoita kumuroyi kuti muroyi kana tamuudza kuti muroyi tinobaya kana tinosingisa aende kujeri hai, asi kuti aziva chete kuti vanhu vaziva kuti ndiri muroyi unenge wafumukawo chete pano vanhu kuti havaroyi vatoga vanhu ndo zvinonetsa ambuya regai ndikupe imwe mufananidzo vakomana vaviri muno zvakaitika rimwe gore mashure uko otherwise kwatova kuma 12 to 15 years mukomana akangosimuka kungonanga vanhu kuti imi ndimi kundiroya imi haana hapana ukama ipapo imimi ndimi kundiroya imi ndimi kundiroya imi ndimi kundiroya vakafamba kuenda kwavakaita vakanzi wazongonyangadza kunanga chii vanhu vasiri dzinza rako chokwadi ndovari kukuita izvozvo. Ndobva kwaita gore rino rapera rinei chimwe chikomana chaita grade 5 chikavhunduka futi chikananga vanhu vatatu kudarika misha yese yedu yese ikadarikiwa yese kundonanga ivemi nemi musi wokupedzisira akabata demo kuda kunotema amaiwo lake kuti wanga wasipo kubva wafamba kwavakafamba ukunyangadza harisi dzinza rako imhosva yakuda kuparirani vabereki. Asi chimweya kana chichiuya kumunhu chinoita kunge muprofiti kana n'anga chinongopotera zvandiri kutaura zviwanozviziva vanogara muno vari kutozviziva kuti zvikaitika tikutaura zvikaitika kwete zvokufungidzira zvisina kana kuzoshopewa kunzi chii kana kwawakafamba isati tauziva kuti chii chikaitika asi runyere kuve rwaingonzi hai mai nangamo ichokwadi. Right, I think nyaya yedu imwe chete panenge pakuenda uyo ava namari uyo akati amai hendei nouyo akatema dhoo here kana aripo huenda kana akasaenda hanzvadzi yacho iyoyo muroora wacho ndiye travel post ari kuoneka kuti ari kuengana naamai adiki. Saka poonekwa kuti mupurisa aripo ndiye ana anonongedzwa kupenga kwemuroora here kana kuti anozvarava vari kuruyashuwa kukanganisa mari. Inyaya imwe chete hainongosiyana. Endai iwe unondinina unomukomba unoudza kuti aumanaka ndakufamba naamai ava nyaya dzatabata kuimbiri asi dzese dzinonangana nani naamai. Toda kuti tichenura amai avoona kuti vari kuzviita here kana kuti chete. Kana vazoti zviri kuitika munokura mchikukura kuti amai vakaonekwa ende vanofanira kutaura kuti chokwadi ndiri kuroya ine zvikadai zvobva zvapera tingazotinoita varondi hatinadini asi kuti tinongoti dzikamisaiwo shave renyu iri ini vanhu vagare zvakanaka nokuti muroyi muprofita mukuru hakuna anoprofita kunge muroyi. Muroyi anoprofita zvakanyanya anosenza zvakanyanya zvisingaonekwe kuti apa ndopaboora achidya aiwa hazviitikizvo munongoita zvimwe chete. Ndicho chirongwa chamanzwa hanzi ngavafambe futi. Gogo ndiri kuona vachizviruza hanzi ngavaende kun'anga vanoudzwa kuti chii vanoudzwa kuti chii haichokwadi gogo ngavapinde nekuti mafacts avo apa ari baseless apa vari kuramba vachiti nhingi nanhingi. Saka vanhu vaviri ava vanga varongera nyaya vongoti tiri kuroyiwa pasina zvikuitika here zvinenge zvitoripo zvinenge ivo gogo vanga vaenda kavachiti ndikanohwina mombe 5 uku ndohwina 5 uku zvangu zvinoita orit vakutori pakuronga pfuma yavo kunzima mhuri yezimbabwe.
eZimbabwe asingazi-ke inkosi iqhubeka ibakhuthaza ukuthi abahambe behambe nxa bengahamba bethole iqiniso ngakho-ke nxa behamba sebengabe behamba lepholisa lenkosi ukubana kuye kukhangelisisa ukuthi okebe kukhulunywa kwangikhona kebe kuliqiniso kebe kulobufakazi obugcweleyo kungela sitsotsi phela esiyenzakalayo mhlawumbe ugogo ebesekhaculator phela la izinkomo ukuthi nxa ngingaphumelela lapha ngiyathola inkomo zami ezihlanu so ngiyabe okwami kuyasoku-right kodwa kuyasazi ngoba ngani kuyasolisa ukuthi ugogo sibili kukhona layo ubuthakathi thizi obukhona ngatisangane imune zvimwe zvirongwa ranhasi zuva aiwa rigaitimire pano aiwa rigaitigumire pano semazuva ose tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kubva kuna Tadiwa Kutama, kubva kuna Andrew Neshamba. Ngatisangane imune zvimwe zvirongwa. Chikamu chinotevera.